Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribei, ndatilike this video, ndashare this video kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozvita mhuri yeZimbabwe, manews updates panapa ndinoya nawo ndikamabatanidza. Why ndichoya nawo ndikamabatanidza? Ndinenge ndichiitira kuti uwane manews updates akati wandei pasame video. Maupdates edu rifambe riri 1 anofamba ari 2 kana kuti 3 kuitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Ndichakuroverai maupdates ese ende ndichamadedemura. Pane video romwe musikana iyeye nyaya yake yandirwadza, yandibata yabata Zimbabwe yese moyo. Inyaya inorwadza, inyaya inosiririsa, yatanzwa pastori yaanga achitaura. But first update inyaya yepolisi yakaonekwa nezuro mutauni kuna Cameroon. Yaimboiteiko polisi yaifamba nezvimarori nemota dzayo ende vainge vakawanda, vanhu vakapindwa nekutya kuti vanhu vakashamisika kuti bohere polisi kutenderera kwairi kuita zvakaitika nezuro kuna Cameroon. So video iroro kutendera mastreets esocial media, mota idzi dzichifamba dzemapurisa. Yaive isiri 1, zvimarori nemota diki nemapurisa acho. So da kuisira ka short video ikako, wapedza kuona ka short video, comment section ndeyedu utazvaonofika comment section. Ende ndoda kubva ndarova nyaya yasinzeni wekuna Zimbabwe. Ndatibone this video. Next update ivideo rasenzeni. Chichamboitika ona senzeni Mwari anaye. Mwari ndimwari akanaka. Panenge paitwa basa rakanaka seizvizvi, tinofanira kuappreciate nekutenda kuna Mwari kuti Mwari muri Mwari akanaka. Tiri tega hatigone, Mwari maita henyu. So senzeni aitirwei? Senzeni takanzwa chinzi imba yake yakatsva. After imba yake yatsva, property yese yakabvira. Property yese yabvira, vanhu vakatanga kumusapotawo nezvipavainapo, vachimupawo pavainapo, vachibvisa tushoma twavaive vainapo. So pana amai vazopa senzeni mablankets ekubhero, but rega ndibve ndangovarovera futi advert. Ndichaisa namba dzavo pascreen apapa kune vari kuda staff yakanaka sei yakapiwa senzeni. Tichingoti Mwari ndaawedzere pavakabvisa, Mwari ndaazadzise zvishuwo zvemwoyo wavo. So da kuisirai video iroro. Wapedza kuona video usaskipe. Ndati ndine video remusikana anga achitaura nyaya yake yarwadza nyika yese yeZimbabwe, yarwadza pasi rose, kuti kune maZimbabweans ari kutambura kudaro ari kune dzimwe nyika ari muno muZimbabwe. Vakawanda vanhu vari kutambura, vari kushaya pekutangira. Vadikani, kudya sadza, tenda Mwari kana uchitowanawo pekutangira, uchiwanirirawo, nekuti kune vari kunatsoshaya. Ndatione this video. Hi guys, ndofunga ndakwanai muri vapenyu. Ndafonerwa ndikadaidzwa mutauni namai mapurisa vandakamira navo apa. Vanoshandisa zita rekuti tsitsi guru repafacebook. Ndova ndidaidza vachiti senzeni ndine zvidikidiki zvandinoda kuita sei zvandinoda kukupa. Zvino ndashamisika ndaona zviri zvihombe zvavarida kundipa zvacho. Guys, kune vanhu vane rudo munyika munomu. Aiwa, ndikungoti Mwari vakukomborei, varambe vachiwedzera pamunenge matapudza mai. Saka ndoda kuti mungoudzawo vanhu kuti mimi munowanikwa papi. Inini ndinonzi mai mapurisa kana kuti tsitsi guru rangu repafacebook. Ndinowanikwa paRobin House, shop number 13, CJ Fashions, Kona Robson Manyika and 2nd Street. Mukauya munobvunza mamukati kuda kuona Olympus oro mai mapurisa, munondiona ndirimo. Ndakanzwa kubatikana ndichiona my friend tinosapota naIzabhumu kumba kwedu, tikati regai tiwadedze tione kumupawo zvokufuga zvebhedhi sezvo ndandaonowana andijoiwa mupawo bhedhi chichi, ndikachirega ndimudedzerawo ndinovhura mabhedhi. Saka zvamuri kuona izvi ibhedhi ndorandinoda kupa senzeni nhasi. Senzeni kamfota unowana
beds kuti unowaridza zvakanaka unyatsowaridzira vana usatonhorwe munina kokwadi utonhorwe handisi kuda isauko ichi chiflisi senzeni chiflisi blankets ya kanda uko ichi chibed cover ya munowaridzira muri senzeni zvakanaka ichi chikamfota enda unowaridzira vana pamubhedha aya mapillowcase hair aya matawel senzeni 1 2 ndizive kuti ndokutenda isei mufunge aiwa mwara veneme so guys amai mapisa vanotengesa zvinhu zvavo zvakanaka zvemubhero zvimudhorisi zviripo matawel aripo mabedspreads zvose zvamuri kungoona akanaka nyama mashiti zvese mapillowcase aiwa uyai musapote guys apa ndatumwa nadhimba ndanzi ndisarudze mamabedspreads aari kuda ndoda kusarudza zvangu andipa $100 kwai ndisarudze $100 yes saka please kala yevanhu vechirume brown neblue brown. That's nice. Thank you so much. $20. Exactly. Which means it took 5. It's okay. Thank you guys. Ikwiti rakanaka kuna dzimba for the world. Wow. 2. Machitora vapi? Wow, ichi chabva kupi chichazongobudisirwa imba. Usarwadziwe. Sorry, koka bed spread kari pakona kakanaka kuna dzimba. Yeah. Ndikutoshaya kana mawedzi kutaura. Aiwa tiri kukusarudzira totosiya tavasapoti handiti ka wakaona kadzimba aiwa zvinhu zvenyu zvakanaka zvisingaiti right kwasara chimwe chinhu chekupedzisira. Next update ividhio remusikana wanaichaura nezvake. Uyu musikana uyu nyaya yake inorwadza inosikisa. Da kusiya nichiona video pedza kuona video otaura zvaunofika comment section inisahatirari ndafunga kukutizai tosangana zvekare munguva inotevera. Vadikani rudo rwenyu rwakandikoshera runotisvitsa kure. Ngatichilaikai this video, ngatishei this video kuhama neshamwari. Inisahatirari ndafunga kukutizai tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so much love. This is yours. This is yours too. Your name is? My name is Monal. Monal, how long have you been in the Philippines? 4 years now, going to 5. What brought you to the Philippines? You know that I was studying in China, so we came here with my friends for vacation. Then the COVID hit. There was this, we couldn't travel restrictions, we couldn't go back, so I had to stay over. And I finished my studying online. So you were able to graduate? Yeah, What course? I was doing economics. Congratulations. Thank you. Awesome. Where are you originally I'm from from? Zimbabwe. Zimbabwe? So you can speak Mandarin? A little bit, It's but nice. I can write. How old are you? I'm 29. 29? So where is the father of your son? Nigeria. He's Nigerian. Is he in the Philippines? He's in Nigeria. Where did you guys meet? Here or in Nigeria? Yeah. So he left the Philippines? Is he supporting you? Yeah. So he's not supporting you? How about your family back home? Yeah. They don't know your situation? It's okay. It's okay.
Okay, no worries. Sorry for your situation. So right now you don't have any food here. So he did not treat you well. Is he sending you money at least? Sometimes. But he stopped. 1K, 1.5 Per month? Mm-hmm. But the money that he sends you is for what? To pay the rent or to buy the needs of your son? How much do you pay here? I'm sending my friends 7K, This pays 7,000 per month? including water, 7,000 including the water, electricity, and internet, okay? So, there's no consulate here? It's in Malaysia? Did you try to contact them? What they said? If I contacted them about my this later, they were supposed to write me a letter that I will not pay my immigration fee, but they say they don't help in that regard, that I should ask my relatives. So the immigration say I should go to my barangay. So the barangay will do. Yeah. So they cannot help with the payment, the fees, everything. They don't. So the barangay now issued me a letter for agency that I can be able to pay my fee that I'm owing immigration, and that they should process my this. So you have the letter approved right from the barangay? You plan to come back? You want to go for good? You miss your family? Do they know your situation here? I don't want to tell you. My dad, his health is... Or his health is not good. So if ever he knows the situation is going to get worse. It could be something else. Or he will know when I go home. So right now, what do you have here? Nothing. You have clothes, you don't have food. My clothes I have everything. So they told you to leave until Tuesday. Because that day, yesterday they stayed 1 week. But last night they changed again to Tuesday. Why they want you to leave? They want to use their space. Is Filipino or No, it's African. how you feeling? It's okay. So sorry for what you're going through. And thank you for messaging me. I thought you only help Filipino. You thought I only help Filipino? I was scared. Maybe you would turn me down. See, you thought that I'm going to ignore you. Why did you think that? But I only see you help the Filipinos. I never see that it's Africans on helping Africans. So I thought maybe and I just try my life. We help everyone that is in need. Filipino, not Filipino, we help everyone. But what we do is we use social media and people see us. And that's where we get support from social media. Okay. Do you have faith? Do you believe that we are going to get help for you? I do. Do you know how to cook? Yeah, I know. Really? Okay. So we brought you something. Really? Yeah. We don't go get it. Yeah. So we brought you food. And after we leave this place, we're going to do everything. We're going to give you good news before Tuesday. Then we're going to come here next to pick you up to bring you to another place. Okay. Until it gets. Are you sure that you will leave? Okay. So for tonight, you will cook, you will have a meal, you and the son, okay? And thank you so much for believing in us and for having faith. We're going to do everything to support you, to take you out from this situation. We just want to make sure that you understand, okay? And
until you go back home. Maybe we can get your place for 2 months just to make sure while you're waiting for your process. Thank you so much. You're willing to stay anywhere, right? All right. Let's see what we have for. Papa, he likes this one. He likes that. Thank you so much. No problem. Thank you. And also, so that we can eat something. Thank you. Yeah. Thank you. I appreciate All right. it. So we'll leave you now. We'll try to do all the best we can so that you and your son can move before Tuesday. Thank you. Okay? Thank you. Thank you. It's been long since someone asked me how I feel. Huh? It's been long. When I just how about you? Oh, so means people are not asking how you're doing. So sorry. Your time to shine will come, so I just want you to have faith and to not give up.